uyezve nemadzimai handiti, nokuti isusu tinotenda kuti kunyange vava mai vava nevana kwatiri vanoramba vari chi vari musikana. Why tiri kutaura nezvemadzimai kana kuti vasikana? Nokuti takatarisa munharaunda medu ndo vari kuwanikwa vachiwana matambudziko akawandisa akasiyana siyana, anosanganisa kumunyikidzwa, anosanganisa kushaya mari kana kutadza kupinzwawo munyaya dzehupfumi handiti. Bhosi tikada kutarisa kana munharaunda medu vane mari yakawanda ndivanani? Varume kana kuti vakomana ndo vari kunyanyovaniswa mukana handiti. Kana tikatarisa even kunyau dzedzidzo chaidzo, dzimwe nguva vabereki vangatoopta kuendesa mwana mukomana kuchikoro vati uyu achazongororwa, saka isusu taakuendesa chi mukomana, asi musikana anozongororwawo handiti. Kuratidza kuti kubva pachizvarirwe kana kuti kubva pakukura kwako munhu wakangotarisirwa kunzi iwewo uchazongonororwa chete, ndo zvako zviripo izvozvo handiti. Saka naizvozvo tiri kuona kuti pane kushoreka kana kudzikisirwa kunoitwa madzimai nevanasikana munharaunda medu. Uye takatarisa panyaya dzekumbunyikidzwa, panotaurwa kunzi according kune inonzi UNFPA inotaura iyo kuti 1 in 3 women vanosangana nemhirizhonga muupenyu hwavo handiti. Kureva kuti pakati pemadzimai vatatu vari apa, 1 wavo muupenyu hwake akatombosangana nemhirizhonga kana kuti achasangana nemhirizhonga. Saka chionai kuti madzimai mangani munyika medu kana kuti muwaudhi mese vachasangana nemhirizhonga handiti. Saka mhirizhonga dziripo dzakasiyana siyana dzatinogona kutaura nezvadzo handiti. Farming communities inzvimbo dziya dzekuti dzine vanhu vakasiyana siyana vasiri originally from Zimbabwe. Saka pakazoitika the late distribution na 2000, vazhinji vacho vaishanda mafarming communities vakabva vashaya mabasa avo after vadzimba mafarms handiti. Saka maparents mazhinji of course vaikwanisa havo kuendesa vana kuchikoro, but vamwe vacho vakabva vatozosvika paikuti vakatozotadza kuendesa vana vavo mberi nechikoro. Saka kubvira pataimi iyoyo pakabva paita kuwanda kwerate yevana vaidropa out of school handiti. And kudropa out of school ikoko kwakakonzeresa zvakawanda zvakaita kuti vazhinji vachikabva ukonoti zviri nani kuti tiroro handiti. Vamwe vacho kabva kushairei kana mari dzemaschool fees dzekuti vabhadharire vana kuti vaenderere mberi nechikoro, of which munongoziva zvazvikoni kuti once munhu usaende kuchikoro vapana zvimwe zvinhu zvakawanda zvaunenge wangofunga kuzi nemwe wangoti krisi ikaita hangu zvekuti ndiroro, especially kana uri musikana nemwe wangofunga exactly hatisi kukurudzira iri kupinya, but kanditi gacho nemwe wangotiwo ndikawanawo ndikaitawo mari icho, but chinoita kuti ndirarame kazhinji kana kuri kumwanasikana unenge wakuzoti ndingetesei ndiite zvemba. Saka Facet yakafomwa newatingati survivor of that situation akaona kuti zveni kwaari kubva zvinhu hazvina kumira mushe nekuda kwenyaya yelack of education. Akazoti no, inini let me form this organization inonzi Farming Community Educational Trust, ndiite advocate for access to inclusive and equitable education for especially my girls and my young women coming from my farming communities, because ndo vatingati ndo vanhu vaive vari panjodzi nekuti kuri kunzi kana kuti vanhu vasangana pabonde vanoita mimba hatikadzi, mukomana anokwanisa kungofamba hake okontinua nelife yake hake, hapana chinombomuafecta. Of course yes, STIs, but toda kutaura nyaya yema-unwanted pregnancies handiti. Of course wo tine macases ekutiwo tine ma-unreported cases ere anozolida futi kuma-unwanted pregnancies zvitozokonzeresa kuti vasikana kunyanya nemadzimai vazotadza kuenderera mberi nechikoro handiti. Saka Farming Community Educational Trust iorganization inoita advocate handiti for zvinhu zvakadaro. Iorganization inodisseminata information kuvanhu vari kubva kumamarginalized communities chivatsanangurira nezvemarights avo kuti une right to education. Itaura kuti zvinhu zvataurwa naopportunity zvemasexual and reproductive health rights. Farming communities Facet zvakare inonyatsa kutarisa machallenges prevalence yema-unwanted pregnancies, and again tinoti